top leadership at the ruling party ZANU-PF panguva ino yachikundemo yese presidents panguva inoi vanhu vaya vachisvora vachitaura mashoko akashata pamusoro payo vachiti whether kuna nguva yana Mugabe kana nguva inoi right now yana mutungamiri wenyika Masobadzo Mnangagwa nana Vhimi Kosandino Chiwenga nana Mohadi panguva inoi vanhu vachitarisira zvakanyanya kwavari kuti vaise change munyika yeZimbabwe. Right now pane mashoko anobuda achitaurwa aiwa especially inokomana vechange radio vanyatsoratidza kuti aiwa ZANU-PF yakanyatsokukonzeresa kesi munyika yeZimbabwe and it will take mayears akawanda kuti that mess ibvisiwe. When you subscribe or like on the bell kuti tipinda panapa vendo change radio mudanyira kuti General Chiwenga seems to be running a parallel government now. He continues to audition for president. He is in Tajikistan. Have you ever seen the other president, Kembo Mohadi, representing the presidents outside Zimbabwe? Question mark. It doesn't matter whether it is Mugabe, Mnangagwa, Chiwenga or Mohadi. ZANU is ZANU. The old Madalas of ZANU-PF have been ruling the country since independence 1980. That is more than 45 years ago. The mess the old Madalas of ZANU-PF have created will take years to fix. For instance, we don't have a stable domestic currency. ZIM has been rejected by the population due to ZANU-PF mismanagement and corruption. Youths don't have jobs. Zvipatara hazvina mushonga. The sooner a young government takes over, the better for Zimbabwe. Zimbabwe is depriving young people of happiness. General Chiwenga is no different from Mnangagwa. Some disaster, if not worse. ZANU-PF must go. Mashoko ari kuita kugone vamwe vanhu vane maonero avo vari kuyataura mashoko achiti kune vamwe vanhu vari kunokonzera nawo vari vachiti aiwa VP Kosandino Chiwenga ngavapinde this and that, but kuno vari vachidismiss vachiti aiwa leadership iyoyo yakanga iripo kubva 1980. Saka hatimbo expect kuti vachaisa change right now. What change are they going to implement yavakatadza kuimplementa in 45 years? Mashoko ari panguva ino yatiri kuona kuti pana pakwakuenda nete manje kwakuda vanhu vanyatso kufunga, vanhu vanyatso kuziva vanhu vavo kuti madecisions amunoita munenge muchimaziva kuti aiwa we already know our people. Todzai mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section meto za mafungiro enyu. Subscribe, like, check out the bell icon.